vehicles were reduced to shells after a fire broke out at a large garage in Mutare on Tuesday afternoon. Sarabina mashoko panguva ino parikuonekwa kunzi nyika yeZimbabwe panguva ino hamene chichiri kuitika. There is a trend iri kuitika yekuonekwa kunzi moto uri kungostata up. muHarare takazviona kunzvimbo dzakasiyana siyana. Mukatarisa kumbari chaiko moto wakangosimuka ukapisa musika wese. Tikatarisa muguta, tikatarisa muMidlands, Gweru, takanzwa zvekare another fire which broke out at a complex, DST complex. Tikaona kuti people's furniture it was reduced down, and now in Mutare tikuona kuti the fire has started again on a garage and motor vehicles has been reduced again to shells. Sana pena zvizere mashikwanudani panguva ine kuti subscribe like on the bell icon. Zibita munamumudani kwa mchinzi. Firefighters managed to contain the blaze before it spread to surrounding properties, limiting further damage. Eyewitnesses reported seeing thick smoke rising before the fire quickly engulfed the garage. Some described hearing loud explosions as the vehicles went up in flames, while others praised the swift response of the fire brigade, saying it prevented the inferno from spreading to nearby homes and businesses. Authorities have since launched investigations to determine the cause of the blaze. No details are kubuda panguva ino pamusoro pe-this fire inoonekwa kunzi yakatanga at a garage. Vamwe vakanzwa ma-explosives, vamwe vari kuti vakaona a thick layer resmoke ichienda musoro mudenga. But panguva ino the situation inoratidza kuti motokari dzaredusiwa dzaparara. Chiitiko panguva ino chatoona kuti tichangopinda hapasati pareceiviwa ma-details if pane vanhu vaiva injured, loss of life kana zvimwe zvakadaro. But people they are happy nekuda kwe-swift response yaitwa nema-firefighters. Tudze mafunguro enyu motodii pamusoro pechituko chipinda comment section mafunguro enyu. Subscribe or like, hit on the bell icon.